kwazivai muri yeZimbabwe dumela bakulu nasi ndauya neimwe nyaya panapa iri kundirwadza indasangana nayo iri kutenderera muma streets panapa pari kunzi important notice, please note that the new start center is temporarily closed for those due to ART and PrEP refuse. Please proceed to your nearest health facility for assistance. Thank you for your understanding. Zvinhu zviri kutoitika iko zvinezvi akumanaka unoona kuti zvatotanga ma effects atotanga kuti unzonzi panigirikini vanhu kuti mwana pezera pakutonzwa kuti mapiritsi aya enigirikini AIDS nechinji ma ARV chinji uchazonzwa kunzi akutotengeswa kana pa black market ne situation ikaramba yakadai so muchatonzwa kuti akutopinda mu circulation ye business unzwa kuti akutengeswa ma tuck shop vanhu vanozodi vanhu vanomaafforda. Imagine kuti we have a lot of people kuti avatoshandi avaendo mabasa but pavanenge vachiona mapiritsi wayo mbonotoro mahara vombodidi vachijegereka vachibatsirika because mapiritsi wayo antori expensive. But zvandiri kuona panapa I think this government is not even ready because how come kuti new start inovharwa ipo paripo panhu panoraramira vanhu vazhinji ndo zvinhu zvisingafani kuvharwa zvitori nane kutoti alright panzi pavharwa shop but kwete zvinhu zvakaita sana new start because shop ichiro kavhara kunozomboitwa plan B, plan C, plan D vanhu vachiramba vachirarama but apa hapana pekuti chii because ndo panoti upenyu ende unoziva kuti type zvinhu zvacho zviya zvamapiritsi aya ukangomajamba sedha unodzoka akutokwa affecta ponoda kuzotanga unomamwa futi wakutounzwa kuti munhu akurwara ndomonza umwe unonzi akambosiya mapiritsi onzi ayo akutoti achitopenga nawo handiri kuzviona saka pakaipa amana izvi zvinotyisa masituations akadai so aya ndo anotyisa manje zvimwe zvese tingataura tikasimbisana but not this ones apa ndavhunduka ndiri kutotya ini ndatoshamisika meno kana mune hana dzakasimba dzisingavhunduke vakune vamwe vane hana dzisingavhunduke zvese zvese vanenge vachidedzera kuti aiwa chamukai nyama inini ndiri kuvhunduka because inini I know ma consequences acho kana zvichinge zvakuzoitika toita nyika yavanhu vakawanda kuti vanenge vaaffectwa nezvinhu zviri nigirikini zvidi kudaro. Munoona zvinhu zviri kuitikawo maonero angu mamwe ndekuti zvese zvatiri kuitirana izvezvi tese pamwe chete tisingatarise uyu kana kuti uyu hazvina runyararo, hazvina peace, hazvitombonza peace, zvinototudza kuti titambudzike tose tikapedzisira zvinhu zvisina kumbotimirira zvakanaka, hazvina runyararo. Ndiri papfungwa dzekuti tibatsirane maererano nerunyararo ndezvekuti ivo president vari pa his excellency president vaMnangagwa pane article yavo yandakamboverenga mupepa musi weMonday 21 December 21 December muna 2015 pavaitaura ivo kuti let us all at whatever level, lowest level, middle level and high level work and promote unity. Every leader must promote unity, speak unity, dream unity, walk unity day in and day out. Article iri mupepa imomo muningi ma 2015 ikokoko yavakanyora handi mazvona endezve vachizoburisazve ivo vapresident ivo pavanga vapresident vachiti he is a listening president. Monaka toda kuti tibatsirane maererano nepeace kuti tive nepeace munomu zviri kwavari ivo saivo ndivo president ndivo mukuru kavanoziva kuti izvi ndo zvinoita izvi hazviite. Saka statement yavo iyo iri mupepa iyo inototaura zvinhu zvikuru zvokuti kana vachida kuzvizadzisa hapana chinomboshamisa. Munoziva zvinoita vanhu vebhora chaivo, vanhu vebhora vaya kana ukanga wanga uchitamba bhora iwo ukaitwa sabu muchipinzwa sabu mukati umu hazvina kunzi waugone bhora unenge uri player but pane zvinenge zvaoneka kunzi no tikambobisa uyo tichiisa uyu kauka imwe bhora rinogona kuti timboti vanenge vaona pamwe weakness yaunenge uinayo. Saka hazvishamise so kuti aiwa zvapaine vakomana vemuopposition vadika vana achamisa chimbopinza isabu ipinde timboona kungopinza sabu timu inogona kutongojiwa sabu yapinda mazona zvokuti pamunozoti dai mamarega ndirimbo pamungadai ndazonwisa asi inga vanhu vebhora chaivo vanofunga chaivo zvokunyatsoti regai timbopinza sabu mazona sabu otopinda bhora ritongotoramba richitamba kudaro muri kuona. Pane tsamba yandakanyora muna 1 September 2021 ichienda kuUnited Nations Security Council
nenyaya yepeace iyoyo ndichikopa foreign affairs minister honorable Frederick Shawa. Murikuzona izviri zvepeace kuti kana kupindura havana mbopindura. Kozoita imwe tsamba yandakanyora 13 September 2024 masonaka yaenda kuna UN resident coordinator kuMount Pleasant uko. Tsamba iyoyo ndichikopa Ministry of Foreign Affairs, Ministry of Information, Daily News, Chief Editors and Newsday ne Herald. SADC chairman His Excellency ED Vamnangagwa ivava ndakavapa kopi yacho. AU chairman Human Rights neZimbabwe Council of Churches. Tichitaura nezvepeace izvi hapana chakaitwa. Right, touya imwe yandakanyora musi wa 31/11/2024. Tsamba it was an urgent letter to Mr. N. Mangwana. Tichikumbira kuti ndisangane navo. Tsamba iyo ishi ndichikopa Director of Information kuZANU-PF uko vaMarapira, Comrade Marapira. Ndichikopa Vice President Spokesperson Comrade Vacharamba. Ndichikopa Permanent Secretary to the Ministry of Foreign Affairs. Hapana chakaitwa chapindurwa. Chizonyora imwe yandazonyora ndaona kuti vese vanhu ava hapana akandipindura kana mumwe chete. Hapana akandipindura. Ndichizomva ndazonyora izvozvizvi musi wa 27 January 2025 ndine tsamba yakatoenda kuna His Excellency President Donald Trump kuUnited States ndichikumbira kuti vandibetserewo kuti ndisangane naUN Secretary General tichitaura zvinoita kuti pano pasipezva pave nechinhu chinonzi runyararo peace. Ndinazvo, ndaramba ndichingodzorerazve, ndinazvo. Hurumende yedu vari kuziziva ndinotaura, tiri kutaura tataurazve. Iyo hurumende yedu chacha inofanira kunge iriyo inototi kuye munhu wedu uyu ari kumbotaura sei. Kana kudaidzwa ndo vanofanira kutondibetsera kuti pane zvandiri kuda kuti nditaurewo, ndo vanogona kutondibetsera kuti ndiinde kuUN ikoko kuti tinobatsirana. Zvinotobetsera tese muno muZimbabwe futi kuti tive nechinhu chinonzi peace, because it's a global message of peace yandinayo kuti chii chinoda kuti chiitwe kuti pano pasipezva paite chinhu chinonzi runyararo. Masona nekuti ndakambotaura zvepamashure apa ndichiti izvo zviri kuitika muno muZimbabwe zviri kungoitika kunyika dzakawanda. Saka nyika yedu iri under the globe taona kuchigadzirisa tamuglobe manje kuti tese pasi rino pachiita chinhu chinonzi runyararo. Masona izvo tarisa muno zviri kuitika kunana DRC uko. Honde yanambotange zvino vanhu vachingotumira vana vachienda ikoko vachinofa zvino Mozambique kunoise chat zvokutoti imo munompa munotozongona zvimaitano esi nezvinhu zvatogona kunge tichingobatsirana mufunge. Kungobatsirana kufa kwomunhu hakuna kumboita zvakanaka mufunge. Saka tinokumbirisa zvikuru kwazvo kuti ivo president pachezvavo ivo vaMnangagwa ezvi hanzi a good driver knows how to give way. Driver knows how to give way. Hazvina basa kuti ione right of way. Give way. Unotoita kuti zvinhu otherwise ukasapa give way so iwe ndo unotofira paintersection so because unogona kuti mumwe mota yake pamwe haisina mabreki iwe ungoti because ndine right of way regai ndipfuure munosvodhumana so wazona manje. Saka ndo zvazvinoita kunetsana kwatiri kuita uku kwese kuri kuitana kuti unowazoti hazvina runyararo mufunge hazvina peace. Mazona tiri vanhu vamwe chete. Ndakataura pamashure apo nganobvunza tsamba dzangu kuna Speaker of Parliament Advocate vamutenda kuti tsamba dzemunhu uyu ingani dziriko kuti taura nenyaya yepeace chete dzakatowandisa mufunge. Asi kuti zvinonetsa kuti toita sei. Asi hatingobatsiranai tese
tese zvedu zvikuru sei ndiri kureva kuti ivo vatevedzeri ivo vaprezidendi vachiwengava handitika right ko zvaita sei nhai vedu zvaita sei tauriranai zvinogadzirika hapana chisingagadzirika kana vanhu da kugadzira chinhu chinongogadzirika hapana chinomboshamisa kana chimwe chete mazona manje tauriranai motorana nemukomana uyu vakomana vemaopposition motaura navo nyika yenyu ifambire mberi mazona manje izvi tiri unezvavanoita nedzimwe nyika nezvimwe zvokuti tega tinogona kutongozvigadziridza kupesana kunowanikwa vanhu vanopesana kana paita mavhungiro asiriwo vanongopesana kuregererana ndo chinhu chikuru mazona kana uchida kuregererwa wewe uregererwa vamutanga kuregerera hazvina nebasa rese zvepasi rino zvinoenda nani kana usina chawakawa nacho tinogona kungozviunganidzira zvinhu zvese kuti ndese ndezvangu asi hapana chaunombotakura nacho but otherwise unogona kutosiyira mhuri yako problem futi mumashure uchitiwa wasiya zvinhu chaizvo hapana chaunombingo wambosiyira vanhu because vachasara pamwe zvisiri izvo hazvo zvisina kunaka so mazona saka ndinokumbirisa zvikuru kuti iwo makomrade tinokuremekedzai zvikuru ndimi mungatostabilize this ndimi makaunza nyika ino mumaoko medu imi ndimi makatipa nyika ino makomrade makarwisa kuti upambevhu ukabva saka imimi hamusati mapedza basa tibetserei muchitirakidza zvamakarwira chaizvo hazvisi zvokuti muitira nenoise futi zvamakuita izvo hazvisi izvo chitirakidzai kuti hondo yenyu makuipedza zvakanaka mogara pasi nevanhu vese vava imi makomrade mukagara pasi nevanhu vese vava vari kunetsana pano nepano zvinotofamba zvakanaka mufunge poitwa a mixed and match government kubva izvezvi kusvika 2028 tozoenda kumaelections mazona manje ndo zvatinge tichingofunga kungotaura tichaziva meno hatibatsirane vedu tiende mberi nenyika yedu ndedi hazvisi zvokusotesana kana kuti zvokuti ukatuka munhu aiwa unogona kungotuka but kana watuka is not effect hauna chaunenge wambobatsirana nacho kuti ungomutuka pamwe ukamuti iwo wakazodaiwo tinoniwewe saka chamaburitsa ipapo pakubatsira nyika hapana mazona manje saka ngatingobatsiranai ipapo zvakateitika hazvichadzokororeka asi ngatichigadzirisai manje zvakateitika ngatichigadzirisai manje apa kubva kuZANU-PF nemaopposition zvikuru sei takatarisana iyo kwachamisava ndo vanenge vari padhuze vari kutaurawo zvinenge zvine musoro zvo mogara pasi navo zvinotiitira zvakanaka mufunga hapana chakamboipa kutaurirana zvinopera izvi inga vanhu vana angomo chaivo vakataurirana nashangirai vakataura zvikangofamba zvikadii mazona manje izvi hapana chisingagadzirike so maona manje izvi 2009 ma-US dollars akauya munomu auya munomu zvinhu zvamba zvanetsa futi pabva pazoitwa izveimwe mari hatingobatsiranai vedu wei kanhu vedu wei hatibatsiranei tatenda zvangu